Yo, mangwana nakana muri Zimbabwe. Welcome to my YouTube channel. Ningandi nayo diki aidi unyanya kurebesa murume asingabone. Murume uyu rowa sungura kusere no kusere. Ukapaiza kwenenjera aita kupinda nemo achidedemura zvese zvinenge zvirimo. Otherwise it's 4. Nayo one yekupedzisira. Apana lena dembo inoti tokumbira kurarama. Sarura wako yave iyo nonzi nguva iripo mukati chitekete. Then yekupedzisira inonzi iyo penga udzoke. My Linda. Aiwa waita kwenenzvera musati maenderera kunzwa kuti zvazvakamira sei. Please subscribe, press the button, ring the bell. Ndinokukumbira unongodzvanya chete kungoti jo chete hazvimbotori masekete ungoti jo chete ubva ungolike ubva washare wandika. Please muve nezuva rakanaka.